Tenzidi tungamire mukati meziezo mananda dibata dimwido diwike dimwimu tungamiri tenzidi tungamire semwana onyaratswa munganyara nyanza mananda anomunzwa kana mati nyarara dimwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda shikanyanza mananda ondichisa handichina zororo dotsamira kunemwi ngandinzwe imimoti dinokutungamira aponda shikanyanza mananda ondichisa handichina zororo dotsamira kunemwi ngandinzwe imimoti dinokutungamira. The spirit of prophecy says there are so many people who should be joining the church, but the Lord has kept them out there in case they join you and become like you. They are actually safe out there. They are safe. She shows signs ekundifarira. But when I moved a step forward with my proposal, akandiramba. Wakambokwira kombere pa showground apo. Mawinda anotokutakurira bag. Usafungoti vanokuda. Varuda kungoti bhazi rizare. Kana bhazi razara, usazoti izvo ndipewo dhora. Avape kana dhora vaya vanoda kuti bhazi rizare. Saka uyu anokufarira pane izvo zvekungofamba muchienda kupizza nechii. Ndaigumire kupizza. Haikona kuda kuzoita further than pizza. Zvikanzi I just pray for the girls kuti Mwari avape maziso ekuona vanhu vanovada. Aiwa uroorwe nevanhu aroorwe nevanhu vanomuda, anoroorwa nevaanoda. Uri kuita opposite, ma-opposite. Ma-opposite auri kuita kwete. Kwete vanhu varida ku... Ya, ma-opposite awaita. Tsanangurai kuti chii chinonzi njuzu. Tsananguro inoti njuzu is a representation of an evil spirit kana kuti fallen angel inoshandiswa semasimba emumvura kunogona kutapwa masimba nevanhu vachiti tinoprofita tine simba remumvura. Sekudai izvi handisi kushora, handisi kutuka, ndiri kutaura chokwadi. Mukadzokera muchikaranga, patinodzokera kuchikaranga, tombodzokera muchikaranga. Muchikaranga mukatarisa vane kumusha kwaive nevanhu vane masvikiro eshavi remumvura. Kwaiti kana munhu achiuya pana sekuru anonzi huya wakabvisa bhutsu, either une chikabudura kana kuti wakapfeka trouser rako kusvikira muzvidya, a sign yekurespekta simba remumvura. Ukaenda chechipiri pamba, either kuseri kwemba kana nhivi yemba, kunenge kwakarongwa matombo emumvura nehari iripo nemuti wemukonde. Muti wemukonde wanga wakafanana neantenna where people of the same spirit communicate, but not using waves, but using spirits that identify the spirits that are congruent.
Saka paunosvika pang'anga uchinzi watemerwa nyora, handi nyora dzinokurapa. Mweya wetsvina waunenge wapiwa kuti usapurese mweya wetsvina uri pauri, sewapora usina kupora, nekuti uri kukuidentifya kuti tiri chikwata chimwe. Saka wakapakwa asi hazvireve kuti mota haichazoshandi. Saka zvinoitika, the reason why zvichiitika kuti ugare usina kusununguka, uchitya kusunungurwa nekuti unonzi unofa. Saka mweya iyi manje yamunoti yenjuzu, ndosaka muchiona vamwe vanogona kuti tinoprofita. Asi zvandiri kutaura zvekuti bhutsi hadzidiwe, matrauzi ngaapetwe, matombo aripo, mukonde uripo, uri pasowe sezvauri pang'anga. Why? Isimba rimwe rachinjwa madepartment kuti vanoda kuenda kung'anga vari magentlemen vanoenda vakasununguka, vanoda kuenda kung'anga vachinotemwa nyora vanoenda vakasununguka. Saka iwe nyange ukakuti kunamata kunamata kwese kuri kuviri hakuzi kunamata. Isimba rabva pasame source, a representation of the evil spirit that presents itself senjuzu, yet it's just a representation. Saka ukanzwa munhu achiti ndine simba remumvura, hakuna simba raapiwa mumvura. Muko wekungoti zvinowanikwa ikoko, asi zvese zvabva from the same source, from the father of evil, who happens to be the devil. Chiko chinonzi chipoko. Chiko chinonzi chipoko. Moses anoti achifamba, hanzi akaona gwenzi richipfuta, asi rakanga risingatsvi. Zvikanzi nekuti mutumwa waMwari akazviratidza semurazvo wemoto mugwenzi. Zvoisa pachena kuti angels can represent themselves semoto. Nyangwe vaHebheri anoti munoshandura vatumwa venyu kuti vave murazvo wemoto. Saka pamungirozi pane mbiri, pane dzakasara kudenga dzine simba rekuita izvozvo, dzakauya pano pasi dzine simba rekuita izvozvo. Saka ukanzwa munhu achiti ndaona chipoko, haisi hallucination. Aona ngirozi dzakadonha kudenga dziri kudziratidza semoto kuti dzityisidzire vanogara panyika kuti vafunge kuti vakafa vanomuka vachivhakacha. Number 3. I also wanted to say angels can come in human form, like what they did to Abraham and into Sodom. So I also want to warn some of you. It is very much possible that at this campus, not all are human beings. Some how sure are you that they are a human being? Because in Sodom, men fought for angels, thinking they were men. So please, be warned. Some are not human beings. I'm reminded, I can give you a personal testimony on this one. I'm reminded when we were still youngsters, we were still members of the youth, me and my friend were driving from St. John's. And we were staying in Chitungwiza back then. And I still recall, there's a place at Pama Orange, just after Keldon. Then we picked up a certain lady who wanted a lift to Chitungwiza. And I still remember, she came in, she sat per back seat, and we started driving to Chitungwiza. Then ndiri kutaura nyaya nabhururu wangu. Ndokumva takusvika pachikwana paatanoburukira. Ndokumva inini ndindakatoti remember kuburutsira tete pachikwana. And I turn around, there is no one. Ende kuti ndiimagine kuti dhora mbovhurwa harina kuvhurwa. Kuti tiimagine, saka tese takanga tichiconvincana kuti azopinda, haana kupinda. But we all knew kuti this happened. Saka hazvishamise kuti mweya yakaipa inozviratidza sevanhu. Hazvishamise. And mind you, pama issues evil spirit, I want you to take note of this. If it has ever happened
sharpen your faith, it will happen. Itai zvamunoda, but it will. Ndorangarira ndiri bocha. Takakwira bhazi rainzi Zvirongohwe. Tichienda kuchirinda. Takusvika pamarket paya. Vanhu ndomba vaitisana naro varipo vachiti hakuna chinonzi varoi, hakuna chinonzi chii. Ye zvinonyepwa zviya zvokunzi unorara uchirima kumunda wevamwe vanhu. I remember that day because it was Friday evening. Kwakusviba. Ndokumva naro dziya dzaenda mberi. Mudhara aiburukira pamarket. Ndokumva akuburuka. Ndokumva abvunza. Ndiri kurangarira mukabhazi kwako ndokubvunza zvikanzi chicho. Tese tikati munda. Zvikanzi wakasakurwa here? Zvikanzi hauna. Ndokutaura nevakomana vaya 2 vakanga varimo zvikanzi ndoma mucharara. I'm telling you, and the honest truth ndemekuti munda wakamuka wakachena. Problem inonetsa ndeyekuti vanhu vanoda kuita theory yezvinhu zvinowanikwa. You get the point? Vanhu vanoda kuita theory yezvinhu zvinowanikwa zvinorarama. Vanangu ndoda kukuudzai, kuseka unogona kuseka tiri pano as a group, but Satan nengirozi dzake variko. They can only be conquered by the blood of Christ, the one that you are denying. Dema muri pano apa handichaziva kuti atinani makore wayo takamboenda musangano padomboshava apa nevana vepano paUZ apa padomboshava apa. They will tell you what happened there. Apa padomboshava pano padhuze. Tsanangurai chii chinonzi madhimoni mweya yakaipa yakadzingwa kudenga nekuti yakatadza kugara naJesu ikanzi naSatani ndine better deal, ndomba yauya pano pasi. Saka yanzi ndine better deal iri kushanda kuti itikonese kudzokera kunhaka yedu, which is the reason why Mwari nekuchenjera kwake akatipa ngirozi dzinotichengeta kuti dzirwisane nemweya yakaipa, so that we remain at peace even if there's war all over. Umwe munyori achinyora anoti, if our eyes would be opened and see the fights dziri kuitwa nengirozi muchadenga nemweya yakaipa, we would be better Christians. It's only that zvakavanzirwa mweya yedu. Nyaya dzeumandara dzina basa here? Kunani? Good. Kana dzine basa tinofana kutanga kuva nebasa umandara hwako iwe. Not with the next person. Yes. So in life, in relationships, in marriage, don't look for the right people. Be the right person. Yes, my brother. Chandoda ngokuudzai ndechekuti izvo vanangu mune simba mukararama zvakanaka. You have power. Isusu tinotokutembaiwo kuti patinenge takamira mukatinamatira zvinoita. Unfortunately kune vamwe vasiri kuona kukosha kwazvo. But I'm telling you, uri one kumba kwenyu, you can tell the devil to behave. My question here, since it's about health reform and dress reform, so say my entrepreneur, are we allowed to be involved in poultry farming and maybe bread selling in my youth since Taka is not in their post? Imimi muri kunyanya kuita kuti kudenga kunetse. Mapabata ka. Chandoda kukuudzai vana vangu ndechekuti takagara pano hatina kusvika nguva imwe. Takasvika munguva dzakasiyana. Ndoda kuti mundibatisise. Musaomesere vana vevanhu kuenda kudenga. Chinoitika ndechinoti munhu wese muitei kuti ave comfortable sezvaari kugara muimba yababa vake. Kana makuzodiscussa nyaya, mabhonzo ngaapiwe kune vemabhonzo, munyepfu upiwe kune vemunyepfu. Hazvina kunaka kumanikidza vana vevaridzi kusunga musoro. Hazvina kunaka kumanikidza munhu kupfeka dzinosvika uko. Hazvina kunaka kumanikidza munhu kuenda uko. Mwari ndimwari wemoyo. Saka zvinoitika kana wawana chokwadi,
chakadarikwa neneighbor wako chirarame agotorwa nacho, asi ngausave murayiro. Mabata munyato wacho ka. Saka munun'una zvauri kutaura hazvina kuipa, but zvinogona kuipa panzvimbo isiriyo. You know what, you guys, I know there's a great deal of dialogue on this issue. Yes, especially here. Especially here. Allow me to say, please listen carefully. Allow me to say, one day I was worshiping in Santon Church, and there came this young man. He had all bright colors on his hair, and he was dressed like nobody's business. And you know what? There was nothing Christian on him. Then I said, no, how can we worship God in this manner? And when he went up front, he started singing the grace of God. Then I remember saying to myself, I may not believe your ways, but the testimony is correct. I'm not an a cappella fan. One day I was in Kwekwe, and they were having a seminar. And a certain old man came up and said, I met Jesus by listening to a cappella. Yeah. Then I said, who am I to think that what I believe is what saves? Yeah. I can go further and tell you. I was a vegetarian from December the 7th, 1982. But it has never been gospel. So when I talk to you, I'm not talking to you as a man who does not believe in health reform. I believe in it, but I'm not going to get into heaven by being a health reformer. So when I'm talking to you, I was a vegetarian before you were born. But one thing I realized, there are some people we are going to meet in heaven who ate meat until they were 7 feet underground. Allow me to say, I only preach from experience. One of the days I was attending church, and it was a Roman Catholic church. And there was this young lady. And when things happened, and a prayer of faith was required, when everyone else said, we have to terminate the meeting because of A, B, C, D, E, she stood up and said, no, there is no problem. We serve a God who is greater than this. Let me pray. She prayed and the meeting continued. And that's why I know there are other sheep which are not in this fold that will make it to heaven. This is the reason why Paul then said, let no man judge any other man, because judgment day is coming. So you guys, when you come to church, let not burden each other by the teachings of men. The time will come. I have noticed there are some people, even in the dust, when we say let's pray, they will say let's kneel and pray. But I can't be kneeling here. It's not a punishment. You get the point. So by the end of the day, let us learn. And let us admit, but we are not saved by the way we do things, but by grace. So my brother, your position is correct to you, but let it not burden anyone. And now I'm speaking to you as an association, and I'm speaking to you as young people, and I'm speaking to you as ambassadors of Christ, and I'm speaking to you as representations of Christ. I want to tell you, do not expect from others what you have not as yet achieved to
to deliver before your God. Be fair. Do not put an expectation on people who have been baptized. Actually, you should have a high expectation on yourself. Yes. That is what is going to save you. Expect high from yourself. That is what is important. That is what is going to save you, not the next person and their behavior. Remember, this is the reason why someone was saying a pastor cheated on me. That pastor was not a recent baptized member. He was always here. You may discover that he who was cheated was 2-year-old in here. So never put an expectation of men, because you may not understand the scenarios. You know there every time the Lord will, when the Lord wants you to learn something, He will humble you. You make sure you learn. Yes, sir. It's easy for a member or the president of the association to impregnate a woman so that the devil proves you wrong. And the Lord will allow it to happen to humble you. We are saved by grace through faith. Amen. I haven't lowered the expectation of the cross. One day we were having an argument because people were being baptized soon after effort, like we are having an effort here. What happened after the sermon? You called people up front and they came. Then there was an argument to say we cannot baptize them before we teach them. Then we said fair and fine. There was a heated argument. Then someone asked a very simple question. Why are we here? We are learning. Until when we will be learning? Until we get into the kingdom. Then why are we expecting others to learn that which we are still learning? Never be vessels dzichatadzisa vanhu kuenda kudenga. Let's hope I haven't offended anyone. But my brother, ine handiti ndachibata. Yes, sir. Ndinokanganwa zviri shure ndichinanavira zviri mberi. Pandinotopfugamawo nevana tichinamata, ndinotonzwa hwana yangu ichirova kuti zvakamuwana zvinogona kundiwana. Saka pandee ndichikudza kuti usaite upombwe, ndiye ndichiitira kuti mwana wangu ukapfeka unogona kuzondibatsirawo kuti ndirambe ndakapfeka. Kubatsirana muchinhu ichi. Asi manje inini ndikasimuka ndoita sezvinonzi ndatoveko kudenga. The Lord has ways to humble a man. Saka ndo zvatinotya. Amen. Ndosaka Paul achituchenjerewo noti ndinomira kuti uregedze kuwa. Yafai. Amen. Yes, my brother. Pane imwe mira mbichano ndange ndaverenga uri panapa. Ndoda kubvunza kuti kuruka musoro kwakarambidzwa naMwari here sevasikana? Vakadzi ndinewa ndakabvunzawo kuti sei usiri kurukwa, akati ndakaona light. Mapabata ndo zvatanga tichingotaura kubva pano. Hakuna ane kodzero yekuti munhu akati ndakawana light oitisana nharo naye. Iye ariwana rega ararame muchiedza chake. Hazvitadzise munhu kuenda kudenga kuti ararame muchiedza chiri pamusoro. You would rather be on the extreme in the side of right. Saka hazvina kuipa kuve ku extreme
because nyanzvi dzepanopasi dzinoti if you are afraid of drowning, stay away from waters. Nyangwe dziri mupondi. Usati ndonyura ina handiite izvozvo. So by the end of the day, let's not sit down and discuss whether the light that she has seen is correct or not correct. All we have to do is kutsvaga kuti ndizvo here kana kuti hazvisiri izvo kwatiri, so that Mwari atizarurirewo kana zviri izvo. And let not those who have seen the light prescribe the way to those who have not yet seen the light. Please walk in the light. Walk according to the light that you have seen. And that light has the power to attract. Let your light so shine that the world may see your good works and glorify your Father who is in heaven. If this is your light, God has shown you this light. Please demonstrate it to the people. Don't expect everyone to be what you became after seeing, yet they have not seen anything. Like let's say maybe Buddha and then I'm not saying those are great. Aiwa. Nyango chita izvo zvapana chakamboipa mubvunzo ka. Mubvunzo yes, ngaubvunzo. Then they both want to about Bombo wamboita sei? Omukisa pauma. Ta wati chidzo kurira nonzito chirikuti. Hanzi chi. Alright, let's say Mudana and then she maybe complicated or something, I don't know. They don't want to say, what bomb kiss about one person and go with it. Lezwa kana kwa wasibvunza. Awa kungobvunza angobvunza kuti lezwa kana kwa wasibvunza here. Pana abobvunzawo here kuti pana abobvunzawo here zvakanaka kuti tipiwe chikafu apo ndo Japan. Saka in anything ukaona paine chinhu zvaunoda kubvunza chakaipirei. Chakaipira kuti chinobvunzisa. Sezvawatopo wakubvunza manje mubvunzo chi chatokuipira. Uya mubvunzo wandamboti ndauconfuse mazobata. This question, I will try to do question interpretation. It seems to be saying is there a time when it is permissible, or is there a time where it is right to have to enter into a relationship? Number one. Number two, because it then says just for marriage, just to marry. The question also seems to ask that are we supposed to get into a relationship for the purposes of marriage? Yeah, when you get into a relationship, you get into a relationship for the purposes of marriage. There is no other reason for getting into a relationship. Now, sorry, Elder, maybe to just come closer home. When you put items, groceries into your trolley or into your cart, it is for the purposes of buying. Kwete ungondonakidzwa nechitroli ichi. If you were, let's take it this way. If you were, let's say you are the items in the shop, will it be comfortable for you for people to just come when they have nothing to do? They just come into the shop, they take the biggest cart, pick things from the shelf, putting them into the cart, so that and they don't have the intention to buy, they don't even have money on themselves. But someone comes, they want to buy, but there's nothing on the shelf because it has been taken away by someone who has no money, who has no intention of buying, but is just keeping.
Yeah, that one is very clear. The purpose of a relationship is for marriage. Therefore, when you date or when you get into courtship, you get into courtship with the sole purpose of reconciliation of purpose, and the purpose being marriage. And if it is for fun, it is sin before God, because it is sin to do careless work with human minds. In fact, a certain writer says it is sin to trifle with human hearts. It's a sin of no small magnitude. And it's a sin of no small magnitude. Atitambe nezvinhu zvinoitisa vana. Then the other one, when we are talking of the right time, the only right time for you to engage in courtship or in dating is when you are mature enough to know what you want and where you are going. The period must not be so prolonged to an extent yekuti munoshaya zvekuita. It must be an objective period. The reason why there are heartbreaks, it is because we take too long tiri mumarelationship tozoabreaka iwe anga akuita kunge permanent. Saka anotinetsa. Saka when you want to buy, ingoedza ona kuti zvidzokwana here okurumidza kubvisa. Usafi ende nadzo kumba unonzowatenga. Iwe ungochiti chi mwanangu? So in the dance to circle team, what's dating, what's courtship, what's the difference between the two? The difference is you can have a date without being in love, where you get to know each other. Then when you get to know each other, then you ask for someone's hand in marriage. So by the end of the day, a date is not a promise for marriage. A date is let's get to know each other. Unfortunately, zvese zvakangopiringishwa muvocabulary yevanhu mazuva ano. Hanzi I'm dating this guy achireva kutodanana. Yes, young man. But the problem now is vanhu vacho ari kubvunza number one pazopindirwa naeuja vachisupplement zvaita sekuti haanawo chiedza kana kuti haanawo that glory nekuda kwekubvunza kwaaita. Saka my question is, people can pretend kana vakuda kuroorwa kana kuti vakuda kuroora otova mashawi nezviyo zviri imomo. So how can these two blind see kana kuti vazive vagovona kuti izvi ndizvo chaizvo kana kuti hazvisizvo? Nekuti mavanga unogona kusamaona munhu otokutenda kutoenda sekuti ndizvo izvo zvisiri asi aine chinangwa, then iri bofu iri rotadza kutovonawo zvokwadi. How can we Okay. Zvinowanzoitika mwanangu kuona muchiita confusion pakati pemasawi nezviyo. Munenge muri vanhu vaviri vari murima vari kunyepera kuti tiri muchiedza. Saka zvinoitika kana muri vaviri vari murima muchinyepera kuti tine chiedza, you can be fooled. Why? Remember what the Gibeonites did. Vakauya kuvana veIsraeri vakati tabva kure, vasina kubva kure. Vanhu vakaasesa evidence dzecommon sense, vakadyiwa pacommon sense vachiasesa zvisirizvo. Nyaya dzekuroora tinotungamirirwa naMwari. Asi problem inonetsa pamarelationship, the first person we dismiss from our relationships is God. Then toita dry hands, hence tozoita problem. The only way you can marry right is getting closer to Christ and listen from the promptings of the Holy Spirit. Unfortunately, for dating to be exciting now, because we are interpreting it in a subjective mind, we are doing the activities that chase the spirit that leads the way. So vanhu vamazuva ano vari kufunga kuti tikanakirwa nedating tichazonakirwa nemarriage. Vasingazive kuti kunakidza kwedating kuri kuvhara maziso kuti unyatsopinda muriva uchiona. Because in so doing, there are now a lot of investments
into something that was not supposed to be invested in. In fact, you are investing at the wrong time. So when sometimes signs are you should part, you then consider what you invested and think you can continue and discuss the challenges while this will go. It's because you were already living as a husband and wife when you were not married. So because of what you did, and those you should know when to do what, so that when it's required to walk out, you walk out with a clear conscience. You walk out using a finish of change. Yeah, fine. Number 2, matrousers akamboipirei chaizvo. Kana moyo wakanaka. Hatina vhesi so far inoti matrauser apfekwe. Kana iri nyaya yevhesi. Chinoita kuti matrauser asapfekwe. It's not a church position. It's a traditional position. It came from culture. What happens back then is pakauya varungu vanhu vaipfeka matrauser vanhu vaisenza kumba kwa Mrs. Kwedu kushuruguku vaimitiswa nabosi kuberekwa makarati. Saka vaberekwa makarati aya vakafunga kuti zviri kukonzereswa nekuti munhu akapfeka trousers. Saka vai associate trousers nepfambi. Asi hatina vhesi. Saka culturally now vakazotora vhesi inotaurwa naPaul kuti kana kudya kwangu kana kupfeka kwangu kuchidisturba hama yangu ndinozvirega, kwete nekuda kwehana, asi handireve hana yangu asi hana yeumwe. Saka we do it for us not to disturb those vanofunga kuti zvakaipa. Yes, Bible rinoti izvo vakadzi havatenderwe kupfeka nguvo dzevarume, asi zvinonzi nguvo dzevarume kune matrauzi echikadzi. Ndokupai imwe example yandogona kupai. You should have a global understanding of God, a universal understanding of God. We don't want you to agree on something here and you get confused when you're in South Africa. Mari, God is not Zimbabwe. God is not Shona. God is not in the red. There are things in our cultures which define us according to our cultures, which are not necessarily biblical and which are not necessarily fighting with the Bible. Number 2, there is a difference between principle and preference. You may prefer certain things to others, but don't make the mistake of making your preferences the principle. So music because it doesn't appeal to you, that's your preference. But don't think that those who are entertained by music B, they are now wrong because they are not entertained by what entertains you. Because Mwari wedu, he is a universal God. I want you are at an institution of higher learning, you should have a universal understanding of God. God made men. Don't try to make God. You make God by taking your preferences and ascribe them to God. To then say, because we don't like this, may God also not like this, so that we can say it with power. That is not how. So I'm telling you this, we don't want you to have an understanding of God that is going to confuse you when you are in Europe. Because the God of Europe is the God of Africa. Yes. Maybe let me go to one extreme. Paneva vakamboita research
pahealth reform panotaurwa nenyaya yedress. Ndiudze kuti costume yakarekomendwa naMrs. White yanga yakaita sei. Mukadzokera kumadrawings, Mrs. White vaiti hatidi madress akudhara aikwezvera muvhu because ari kuunzira zvirwere. The costume yakawiriranwa chachiri chibottom haminoti munochiti chihembe chinoenda pamusoro sezvinoita mamuslim. The trousers was there and the top was there. Saka inini hangu handizozivi kwamunobhorowa pfungwa yacho muchibva, because panonzi varume vakadzi ngavarege kupfeka hembe dzechirume or vice versa. Handei kuIndia vese vanopfeka zvimadresi zviya nezvimatrouse, but there is a distinction yekuti idzi ndedzechirume idzi ndedzechikadzi. Vakauya kuno kusavadha munovapfekedza dzipi? So that's what he's saying, is you need to define a position globally. Elder, what is your take on equal rights? On the issue of equal rights, I repeat, on the issue of equal rights, I repeat, when God created Adam and Eve, they were equal. Therefore, in terms of rights, my rights are equal. Anoafodwa kumunhu wese. That's the reason why Mrs. White vachiti pakuroorana, you should respect individuality. Inonzi respect of individuality ndeyekuti ndikaroora mukadzi asingade bhora, ini ndichida bhora, haruzi rudo kuti aone bhora neni. Asi kana muchireva kuti marights zvirova kuti mukadzi nemurume vaenzana, izvozvo hazvisi correct, it's not biblical. Saka mukadzi ucharamba uri mukadzi uri pasi pemurume, no matter what happens. Therefore, rights do not elevate your status. Uyu ari kuti pakamboya gurupu vakarambidzwa kuimba, hanzi vakaimba nziyo dzisiri dzechechi, ainda handisipo, saka uyu ungangondinetsa handiuzive. Now, which are the activities done by a couple according to Christian dating? Ishingoripo ndeyekuti izvo, for the dating, the purpose of dating is to find out kuti are you partnering the correct person. Ende zvinodiwa nemurayiro tese tinozviziva. Hati satisfy zvidiso zvenyama. Kungotaura nyaya. Nekuya tese kuchechi. What does the Bible say about tongues and prophets? Bible rinoti izvo matongues, it's a sign to unbelievers, and ma prophets achiriko, and chinonzi tine simba rekuprofita, kuparidza kuprofita. Asi kana muchireva kuprofita kuti kuita un'anga, imwe nyaya inoda discussion yakasiyana. Yafai. Allow me to say in parting, manzwa kuti tine kwekuendaka. Malicense ezvinhu zvamuri kumhanyisa tinawo. Now kana muchinge mandipindura mubvunzo inotevera, zveni Jehovha ngaakudzwe. Uyai kuno kuvana vangu vaviri. Uyai kuno kuvana vangu vaviri, mimi too. Uyai henyu. It's a very simple question that I'm going to ask. Let's assume this young man falls in love with this young woman, and they then decide to marry, and then here they are, and they are happily married. Amen. Then in the process, they then realize how we are tired of walking, we want to buy a car, and then they buy a car. After buying a car, that's the only time they realize what kept him home is not because he had nowhere to go, but he had nothing to take him there. Then things start happening where he then gets missing pamba. Kusvikira atione mamwe magirlfriend and what have you. Then the relationship breaks and the car remains. What broke the relationship? Some are saying it is the man, and some are, those who are saying something else besides it's the man. What are you saying? Some are saying it's the car. Those who are saying something else which is not the man and the car, what are we saying? Sorry?
zvikanzi nevamwe ameno Satani ndeupi pakati pevava asi anzi ndiSatani pane umwe ane maonero akasiyana. Sorry? Then umwe ari kuti both of them. And okay. Allow me to listen to him so that I can close. Oh, okay. One thing, have you noticed one thing? Everyone else has a different perspective and a different narrative to the same scenario. I hope you understand me. Everyone else has a different perspective and a different narrative to the same scenario. But the bottom line is there is no more marriage. Whatever explanations we give, there is no more marriage. And the problem that you have now is you are busy discussing narratives and perspectives when there is no relationship. Whether it is the girlfriend who tempted him, or it is because of the phone, or it is because of a moment of madness, or it is because it was too much for him, or it is because you are not giving him anything. Whatever it is, there is no relationship. But the problem with you is you have got ample time to discuss things that require no discussion. There is no relationship. This is the reason why young people, you have what you are calling relationships that are keeping you busy. The only thing that is keeping you there is you are asking wrong questions because you want it to remain. But the fact that there is no relationship, you know. And the reason why you are going to suffer in marriage, it is because you ignore the facts when you had common sense to read the narrative. That which is not working today will not work tomorrow. That which cannot take you to town today will not take you to town tomorrow. That which you are excusing today will still come back home to roast. All I want to tell you is we make ourselves fools and we want to be wise when we engage. And I'm asking you for one thing. Now as I go and terminate relationships that are not viable. Go and terminate relationships that are keeping you busy. Yes. Go and terminate relationships that are putting you further away from God. Amen. Go and terminate relationships that have replaced the faith. Go and terminate relationships that have made you a sinner. Go and terminate relationships that are getting you nowhere. And that go and terminate relationships that are full of promises that God cannot deliver. All I want to tell you guys is, if God does not bless you, nobody is going to bless you. It may be painful today, but it will happen. You may not do it, but it will be done. You may not be responsible for the breakup, but there is a prostitute waiting to tell you the reality. Whichever way you want to look at it, it may be now, it may be 10 years, it may be now, it may be after engagement. It can be now, it can be after 2 children. It can be now, it can be 70 years from now. It will happen. Now the difference is, you remember when the king of Babylon had a party and it went out of hand and God was not pleased. They saw a hand writing on the wall saying, "You have been weighed and found wanting." You know what? The party that man did not want to stop was stopped by providence. Whatever your notion, whatever your narrative, whatever you think, chinofanirwa kufa, chichafa. Chinofanirwa kukona, chichakona. Anofanirwa kurambwa, acharambwa. Anofanirwa kuchema, achachema. Anofanirwa kuabuswa, achaabuswa. No matter what you think, what God ordains will happen. Because of the principle of reaping and sowing. All you are doing is not maintaining a relationship, but preparing for the hate later. But you will be hurt
when it hurts most. You cry when you are supposed to be laughing. You dig a grave before you know who is going to be buried in it. It's high time we need to be honest with yourself. Chino hachishande ichi. Zvisingashande hazvishande. Vanhu ngavaudzwe. Kana vari pano vasingashande. Kana vari pano vakuita mhombwe. Kana vari pano vakutadzisa kunamata. Uchienda kumba vazvinzwira. Vakangoonana havashayani. Usachengete zvinhu zvinokutadzisa kupinda mumakomborero ako. No matter how beautiful they are. Beauty is not everything. Beauty is not everything. How I wish you would understand me. But I know you will. Asa nautumwa kwamuri mese ndakatumwa kune vane hana dzinorova. Ndakatumwa kune vanhu vanoona the future before it comes. Ndakatumwa kune vanhu vanoda kutsvaga nyasha. Ndoda kumboitawo appeal isati yamboitwa muchechi. Handina kuti mukomana wako wakaipa. Handina kuti musikana wako wakaipa. Handina kuti mukomana akaipa. Handina kuti ipfambi. Handina kuti ari kurara newe. But chinhu ichi chiri kukuconfuse. You are not sure whether to remain or not to remain. Walk up front. We want to pray. And another handidi. Aizve makomrades. Makuda kutonetsana, hatidi kunetsana nezvinhu zvisinganetseka. Vanangu ndoda kukuudzai. Handina mwana anowira mugomba rakawira umwe munhu. Kana munhu ane confusion yekuti chinhu ichi handina sure kuti Mwari arimo here kana kuti kwete, but I am still in it. Haikona kutarisa musikana, haikona kutarisa mukomana, kusave sure kwako hakuna kwekuita neumwe munhu. Uyai kunotinamati. Amen. Ende nandione chinosekesa pavanhu vari kucollege vari kuuniversity. Handione chinosekesa pavanhu vari panapa vari kuita madegree. Handione chinosekesa pavanhu vari kuita psychology. Handione chinosekesa pavanhu vari kuita masocial studies. Handione chinosekesa pachinhu ichi. Ende handione umemba hwekudzivirira zvinhu zvisingashandi. Ende musafunga kuti it's wisdom to protect prostitution. Usafunga kuti it's wisdom to protect zvinhu zvisingashandi. Usafunga kuti it's wisdom to protect abusers. Usafunga kuti it's wisdom to pretend to be okay. Usafunga kuti it's wisdom to stand there and laugh when people are walking into salvation. Usafunga kuti it's wisdom to protect foolishness. Usafunga kuti it's wisdom not to think when it's time to think. Usafunga kuti it's wisdom not to act when you're supposed to act. And usafunga kuti it's wisdom to remain when you are supposed to say no. It's not wisdom. And we call people for wisdom. And by the evil that resides in you, you laugh. Chii chinoshamisa munhu achipona. Chii chinoshamisa munhu achida rubatsiro kune denga. Chii chinoshamisa munhu achida direction yemweya yakaipa. Chii chinosekesa kana munhu achida providence. Chii chinosekesa kana munhu achimwe. Iwewe unoda kushingisira vanhu muzvivi. Amen. What is this laughing matter? Amen. Usanditendere kukutuka musangano raJehovha. Ende ndine simba rekuzviita. I am an elder in this church. And you are my children. And I'm saying to you, you don't laugh at the Spirit. Amen. Who do you think you are? Munofunga kuti muri chiini? Munoti zvamuri mucollege munoshamisa. Munoti zvamuri madoctor munoshamisa. Munoti zvamakaruka munoshamisa. Munoti zvamakagadzira musoro munoshamisa. Hamuna chamunoshamisira, muzive chinhu ichi mungori vanhu. Unoseke iwe munhu anoda kupona. Unoseke iwe munhu achirwadziwa. Muri kutochema nema issues about discuss pano. Ari kuda kunamatira. Muri kutotambudzika nenyaya idzi. This is not time to laugh. Chendere kuseka upenyu hwako. May God bless you. Vakomana vasikana mara kuitei zvakanaka. Yes. Notenda uyai. Thank you. May God bless you. May God bless you. There is no reason why you should not be sure of something that you are involved in. There is no reason to that. May God bless you. May God be with you. Those who want to protect their things, please keep protecting them. That is not an issue.
We are not here to force anyone, but we cannot close while others need help. Those who need help, please come up front. Thank you. God bless you. God bless you. God bless you. So after this prayer, we are asking God to be involved. So He's going to be involved. So that yes. God bless you. It's not time to endure. It's time to enjoy. Endurance is want to enjoy in a relationship. What will you do in a marriage? You are in a relationship for the purpose of understanding the direction. And God bless you. Before I pray, we have to take material. I told you last night, remember Lot's wife. Yes, remember Lot's wife. But then I'm going to God bless you. Come. Yes. It's a problem in there to more expect out thank you and God bless you. We want to sing for the last time. Unless the Lord be part of it, it will lead to nowhere. Over minding fambe nemi se chakai sai loke moga zero korangu nita uri rane nemi kalanzira yosha ikwa sensivu maindi fambe nemi andi ngambo fambi ndega luturi kufufuta mira uya kateiwa balengiwa nodieta ese aya matambuto tenzivu maindi fambe nemi kuti mandi pazororo jepasi zvino anando ndozofamba nekushinga ndotakura muchinjiko dakarandi onesioni tenzivumaindi fambe nemi. Baba vedu akudenga msala Yesu Kristo kutenda nebasa lenu la matakatifu kutenda nichiedza chakampinda mukati mevana venyu nekuti makatendera kuti zvidaro. I want to pray this evening concerning your children that are gathered here, and I want to invite you into their lives as they stand. They are standing for Christ. Mwari wekudenga vabatsirei. Kune vana vedu vafamba vachiuya kuno mberi vanoti hazvisi kunzwisisika, full of confusion, it's so emotionally draining.
we are not seeing clearly and properly. We have come for help. Help yawa iku vanhu vamatuma kuparidza inobva kune imwe Mwari anga achiparidzwa. Therefore ndinovaisa muruoko rwenyu nezita raJesu. These can no longer be subjects of abuse. Nekuti vatidzira kwamuri. No longer Mwari wekudenga, the people who invest in something chisina kwachinoenda chisingaoneki nekuti vauya kwamuri. May you bring light and order into their lives. We thank you, dear Lord. We handled quite a number of questions, various issues affecting your children. Over and above the answers you have inspired us to give, may you follow up on each question. Munoziva the circumstances. Iso hatizivi. Mubatsire vana venyu. Tirambe tichida kuziva, tirambe tichida kurarama sezvamunorayira. Tinotenda Mwari nekuti makatendeka. Tinotenda Jehovha nekuti muri Mwari wedu. Nyasha dzenyu dzitichengete. Rudo rwenyu ruve pakati pedu. May these be blessed. Nekuti chamakomborera no man can curse. May these be protected. Whoever is protected of you, they are safe. Mwari wekudenga tatenda nekuti matinzwa. As we part, may your Holy Spirit never depart from us. May your Spirit accompany us to every place that we go. Mutipewo simba in the pursuits of our lives. We pray all this in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Amen. God bless you. May God be with you.